Kwazwai zvakare kwamuri mose kumativi mana ose enyika. Ndinokukwazisai zita raJesu Kristu. Gene chapter 3 verse ya 18b inotiwo uchadya miriwo yemusango. KJV inotiwo thou shalt eat the herb of the field. Chivi chapinda pana Gene chapter 3. Mwari wakati padiet yemunhu iwe semunhu chiwedzera maherbs emusango anokubatsira pakudzivirira zvirwere nekurapika kwezvirwere. Munyika yatukwai mapinda zvirwere, mapinda rufu. Saka kuti tibatsirikane, Mwari wakati tisanyasha vakatipa maherbs anotibatsira kurapika. Saka ndadzoka neHealing Wonders of the Plant volume 1. Nhasi tiri papage 15. Pane herb riri simple rinowanikwa pese pese kwese kwese. Ndandoda kuti tibatsirikane naro pano irori herb. Papage 15 pane herb ripi riri 15. Pane herb iri riri apa. Herb iri riri apa rinonzi iro aloe, Indian aloe. Nezvirwere zvese zviri apa nekuti tinobatsirikana sei. Asi nhasi toda kuti tisheye tisiri kuIndia ba, tiri kwedu kuno kuAfrica. Iri riri more powerful indigenous herb iri. Riri more powerful and strong. Rinonyanya kuvava kudarika mamwe maalo ese atinoziva iro riri. Imwe secret yemaherbs ndeyekutiyo the more the bitter, the more the power of the herb. Kuvava kwemaherbs ndiko kushanda kwawo, ndo simba rawo, ndo imwe secret iripo. Saka herb iri aloe vera rinokubatsiraiko zvakadii nezvirwere zvipi zvakasiyana siyana. Madzimai tererai, vanonetseka kuenda kumwedzi, vane dambudziko rekuenda kumwedzi, vane nguva isingaendi kumwedzi, herb iri aloe vera rinopromota kuenda kumwedzi kwemadzimai. Uye zvakare herb iri aloe vera rinobatsira pakupedza marwadzo emazvimbisa mukati menyama dzedu. Wakuvara, wazvimba pajoini, pamaso, pangava pai, herb iri rinobatsira zvakare. Uye zvakare rinoshanda as a good laxative. Good laxative tirikuti iko uri kuda kuchenesa matumbu ako, mudumbu mako une nguva usingaendi kutoilet, bowel movement, unofana kubatsirikana. Ukaona uchita day rese 2 days 3 days usingaende kutoilet, kureva kuti pane dambudziko uri kurwara. Saka kana uchida kubvisa tsvina mumuviri mako, iyo ndo mushonga uyu unonzi iwo aloe vera. Gavakava rinowanikwa kwedu kuno kuAfrica, kunyanya mumakomo. Herb iri rinobatsira zvakare kuuraya nekubvisa makonye mukati memuviri, mukati medumbu. Herb irori rinouraya makonye akasiyana siyana mukati medumbu. Herb irori zvakare rinobatsira pamaronda, kunyanya munhu achangochekwa, uchangokuvara, herb irori zvakare rinobatsira maronda. Herb irori zvakare munhu akatsva, rinoita kuti iko munhu asanyanyorwadziwa, akurumbidze kupora zvakare paanenge atsva. Herb rinobatsira kutsva kwemunhu nemvura kana nemoto. Herb rinobatsira pachirwere cheganda chinonzi icho eczema. Herb irori rinobatsira zvakare. Herb iri rinobatsira zvakare kuwa kwebvudzi mumusoro. Madzimai ari kushandisa mishonga yakasiyana siyana nezvakasiyana siyana zviri kuwisa bvudzi nekukuwadza bvudzi, kumwe kukura, zvimwe zvirwere zvakasiyana siyana. Herb iri rinosimbisa bvudzi remumusoro kunyanya madzimai. Herb iri zvakare rinobatsira zvirwere zvemaziso. Herb iri zvakare rinobatsira pamatumors. Chuma munin'ina wekenza. Ukaona wakuita matumors, kurumbidza kubatsirikana nenzira dzaungakwanisa, nekuti matumors anogona kudevelopa akaita macancers. Saka herb iri rinobatsira pakukura kwematumors. Herb iri rinobatsira paenlargement of the spleen. Spleen handizivi kuti ndingati chii nechishona.
rinobatsira zvakare pazvirwere zveliver, paasima, leprosy nejaundice. Hebhu iri rinobatsira zvakare pamahemorrhoids nemapiles. Hebhu iri rinobatsira. Saka juice yacho kana kuti jeli yacho, ukatora ganda iri wobva wacheka minzwa iyo, wobva wabvisa ganda iro, pane jeli inobuda ipapapo. Ukaiisa panenge patsva, ukaiisa mumaronda, ukaiisa paganda, eczema, kuwa kwebvudzi mumusoro, worara wakazora zvako. Hebhu iyo inobatsira, inosimbisa kuwa kwebvudzi kuti bvudzi riite zvakanaka. Juice yacho iyo unocheka woisa mvura, ingava 2 liters yako, wopota uchimwa. Juice irororo rinopromota kuenda kwekumwedzi, uye zvakare juice iroro rinosuka mudumbu maworms aya atataura nezvawo. Ukakata ganda iro nekubvisa minzwa iyo, wosara nechinyama chinenge chiri pakati. Ichocho chinobatsira pamahemorrhoids nemapiles. Kubuda musana ndo mapiles muchirungu. Kana mapiles awo achiri mukati, ndo anonzi iwo mahemorrhoids. Tsinga dzematumbu makuru dzakuenda kuzasi kwatinorasa nako tsvina. Kana achiri mukati ndo mahemorrhoids. Kana zvazobuda kunze, kwakunzi munhu abuda musana, ndo mapiles. Saka unocheka wobvisa minzwa, wobvisa ganda, wosara nechepakati chinenge chiri soft. Ichocho chinoiswa kumashure kwemunhu, either chakarara nepakati kana kuitwa inserted, kuiswa mukati munhu achirara akadaro. Muchaona kuti mapiles uchiita izvozvo anosvika pakudzokedzana, anosvika pakupera, nekuti mapiles dzingori tsinga dzazvimba nekuda kwezvakasiyana-siyana. Zvikuru sei zvinhu zvatiri kudya pamazuva ano zviri kukwadza utano hwedu. Saka ndo hebhu yandakuvigirai mangwananano. Kana uchida your hard copy yevolume 1 or volume 2 nemamwe mabooks akasiyana-siyana emaherbs, uya kucomment section kana kuti ndibate kuinbox, unowana your hard copy. Kana uchida your own herbs zvakare, ndibate kuinbox, unowana maherbs ako. Kana uchida kubatsirikana pane zvimwe zviprivate, you can inbox me, you are free. Kana une mubvunzo kana kuwedzera, comment section iripo, you are free kunzwa zvakawanda kunyangwe zvemamwe maherbs. Mwari akuitire zvakanaka, Mwari vakukomborerei kwese kwamuri kumativi mana enyika. Nhamba dzangu unodziwana kuinbox. Ungada bhuku, ungada maherbs, ungada zvimwe kana mubvunzo, kana uchida kubatsirikana kana kuwedzera, comment section iripo. May God bless you all kwamuri kumativi mana enyika. Ndinovimba kuti hebhu iri mwariona sezvariri, Mwari vakukomborerei.